Dudzi. Dave. Zvizi. Ndiripo. Mamana. Bhodhi iripo zvayo. Asi asi wakanakirira. Mazuva ano kuita mukasilenda. Chii urudya iko? Ndikuna tiye pumpkin tilos. Yes, zvako. Silenda ka? Bho. Asi fesi manje shamwari. Silenda ka? Hapana. Hapana. Dai zvaibvira. Hapana. Hapana dudzi. Asi dai zvaita ka? Dai tombokutorawo zvangu asi zvakura so. Hauna mari mumwe. Hapana. Zvikamawa pera. Ndokuzivaika. Haiwe, ndakandijairira iwe. Wapera chirorwa. Zvikama. Chirorwa, man, chirorwa. Zvikamawo wapera. Hauna mari mumwe. Chirorwa kani. Zvikamawo wakura.